tinona nanda chukutimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeironda tariona iro rino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa ndaona upenyu hutsva ndadzwa ropa rake zvitema zvese zvapera apo padzimeiro dzimeiro ndariona iro rino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri timeiro ndariona iro rino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi uziweni Jesu chete wakatinunura timeiro ndariona iro rino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa timeiro ndariona iro rino tichenesa kudzatenzi rochenesa kudzatenzi rochenesa. Welcome to Woman to Woman. I'm your host Ngwenya. Makadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu pano pa Woman to Woman. Tinokuchingamidza ese mazuva ese kuti mauya ranga rakadiko vhiki tatatokusuwai because tatozati vamwe makutongopona nekungoti kwasisira ipapa muchatitsvake. Saka tiri kuzatoti isusu tiri right, imimi ndinoimbawo kwamuri muri right. Kana pane vakasangana nematambudziko tine urombo, kana pane vakasangana nezvinorwadza Mwari akuitirei nekukunyaradzai munamato edu nguva dzese. Ndosaka tichiti ndinamatire ndigokunamatirawo. Muzuva ranhasi ndinoda kutendai semazuva ese ndikatanga ndisina kutendai ndonzwa semunhu adya akasatenda kana kuti munhu apuwa chipo akasatenda. Chipo chekungwa nehama dzinoti tiri kuona chirongwa, chipo chehama dzinoti tiri kukufarirai, chipo chehama dzinotipa feedback chakatinakira mazuva ese. Saka nhasi ndiri kukutendai zvekare, ndicharamba ndichikutendai mazuva ese. Musanete zvenyu, ndoda kukutendai kuti munoona chirongwa chandinongoramba chikukurudzirai mazuva ese. Go and like all our social media handles, motarisa mamwe story akapfuura, moona kuti zvinhu zvamakarasikirwa nazvo. Kana muri kutanga kuonai, dzokerai mashure dzakawandisa. Share, like, put a reminder kuitira kuti vamwe vadini vaone kuti batsirike takawanda, because
comment yandiri kunzwa yakanyanya ndekuti tiri kubatsirika, saka handizivi chinobatsira iwe nechinobatsira umwe. Panapa panouya a buffet of programs of stories, nyaya vaya paunodya. Ukaona isingashandi muupenyu hwako usaidismise, kune umwe kana vamwe rupande rwakatokura ruri kubatsirwa nayo. Zvekare ndoda kukurudzirai kuti uyaiwo nenyaya dzenyu. Kana muine nyaya dzamunenge muinadzo, kana vanhu vamunoziva vane nyaya, tine vamwe vanhu vari kuita basa rinoshamisa rekuti vedu pane nyaya ndinoziva inofanira kuuya kuwoman to woman. Nyaya tiinayo nhasi, ndichakuudzai munhu atipa nyaya iyi, but kwaiko zvino regai ndimbokwazisa vasikana ava vanotamba vari chikwata, vanoteera woman to woman uye vanopinda pachechi imwe chete yekuMablerain. Pana Mrs Mhlanga, ndoda kukwazisai mai Mhlanga, Mwari akuitirei zvakanaka, murambe muri shamwari yedu. Toda kuzomboita tika vasikana because ndaona muri kachikwata kevasikana. Pana Mrs Mpeti, Mrs Magombedze naMrs Duve, vasikana vandovaziva, vanoda zvekufara, saka ndozati vachandiinclude one day. Ndoda kuchingamidzai nekukutendai. Nhasi story yedu yaperekedzwa naMrs Mhlanga, ndivo vakati mai Ngwenya, ndine story yandiri kudawo kuti mumbonzwa yakandidzamira. Saka story iyi toda kutenda mai Mhlanga vatipa mukana wokuteerera story. Mwari akuitirei zvakanaka mai Mhlanga. Mukati mestudio nhasi ndine muenzi aperekedzwa namai Mhlanga. Mai Mhlanga will not be in the set, she's behind the scenes, but ndo vauya neshamwari yedu iyi. Regai nditi akukwazisei, akudzei kuti ndiani, anobvepi, then tozopinda munyaya yedu. Welcome to woman my dear. Please greet kwazisa vaenzi. Makadi yenyu vateereri. Munonzani? Zita rangu ndonzi Fadzai Tirimunhanga, kumushando bva kuBhikita. Nhasi tine veBhikita, hanti muri kunzwa wezhira vari kunoku kumuchirongwa. Hakuna kusingasviki program yeMandara. Vari kuBhikita izvozvizvi, soka vachatoti takafara kuona hama yedu yekuBhikita vari pasi kwenyika, kumativi mana enyika varipo vanotobvawo kuBhikita, vachafara kuona hama yavo kuBhikita. Thank you for coming. Masvika sei pano vasikana? Pano ndasvitswa na mai Mhlanga pano. Masvitswa namai Mhlanga vaita havo. Vaita havo zvekuti Mwari avakomboreri. Handiti? Makamboona story dzinobuda pane here? Handisati ndakamboona. Hamusati makamboona? Saka imimi hamusati makamboona story, mai Mhlanga vakaona story. Saka nhasi ndimi story yacho. Nhasi ndimi story yacho. Saka regai zvishoma zvandingangode kutaura ndezvekuti sunungukai pano pawoman to woman. Tinoti munhu wese pasi pezuva ane nyaya yake. Nyaya dzedu hadzina kunyorwa kumusana, dzakanyorwa pamoyo. Saka kana ukangoona munhu semaonero andiri kuita, handisati ndatoziva kuti inyaya yei. Tichabuda muno mutiri right here, kana kuti tichabuda tichikambaira, handisi kutozivawo. Asi chandinoziva ndechekuti ukaona munhu akutaura nyaya yake, pane paakapfuura napo, akararama, akagona kuve mupenyu kuti achitaura story yake. Story haitaurwi nemunhu asisipo, inotaurwa nearipo. Handitika mati munobva kuBhikita, story yenyu ndeyei? Maybe tibve tapinda munyaya tisapedze nguva yakawanda. Ndakazvarwa mumba medu tiri kuna mai vangu tiri 4. Eni baba vangu vaine vana 3 kunze uko, mai vangu vaine vana kunze 2. Vakaroorana baba namai vaine vana vavo, baba vane vana vavo. Saka mai nababa vangu vakazoita 4. Taigara Wange. Alright. Ndokwaishanda baba? Ndokwaishanda baba. Baba vakati mudzimai wandoda kuti inde kumusha kuBhikita. Ndobva vazoenda kumusha kuBhikita. Ndokubva kwatakaita kuWange, baba vakasara variko vachishanda. Tikasvika paya tikagarawo kumadzisekuru, tikazobva kwekoko tikazovaka pedu mushawo. Asi hedu hatina hedu kutora nguva yakareba, ndonga takaita makore 7 baba vabva vazoshaika. Wanga wakura sei ipapo? Ndine makore 12. Ndine 12 years. Wati ndowanga uri kutanga zviya? Kuna mai vangu. Alright. Nababa? Ndinowanga uri kutanga. Saka kubva ipapo baba vashaika, mai vakati ini kuti ndigare kunoko hazviiti, ndoda kudzokera kumusha kwangu. Kumusha kwamama vangu vaiva kuLupane. kuLupane? Dzimwewo hama dzikati havasi atete, vakati mukaenda kumusha kwamama venyu mose munofa, 1 by 1. Ndo mashoko akabuda iwayo.
Saka tabva taenda nekutyawo ndandati kurirewo mbichana. Tikati mama kuti ndiinde nemi hazviiti, makawa mashoko akabuda. Tikanzi kana uchisara unongosara nehembe dzawakapfeka. Ndokufunga kuti mbuya havapo, saka ndourarama sei panapa. Mbuya vakaendawo kumusha kwavo. Ndabva ndatongoenda nandichi. Mbuya vanga vakaenda kumusha kwavo sekuru vashaya. Kumusha kwama dzavo mbuya kundoshanya. Ndikati zvinondoita sei pano. Ndotongoenda namama. Ndabva tasvikawo kumusha kwamama kuya tikangogara mwedzi 1. Uyo munin'ina wangu abva ashayika, hazvanzi yangu. Tikati mashoko aya ambotaurwa. Akaita sei hanzvadzi uyu? Akangorwara zvenguva diki abva atongoshaya. Anga akura sei uye? Anga ine gore, anga ichirongosvitsa gore. Abva ashaya. Ini panguva iyoyoyo pane kushungurudzika kwandakazoitawo kuti ndizobva ikoko mama zvavaindiitawo. Saka takazogamuchidzana mashoko namama. Tikati mama, asi ndimi makauraya baba vangu here nezvamakundiita. Vaiita sei mai kuti uzosvika pakutaura kudaro? Mama zvavaiita ndezvimwe zviya zvekuti tatisati edu tane gore bashayika. Pane kuti ndandatokurawo kuona kuti nguva dzatinorarama mama vanopinza munhurume. Saka zvinhu zvandaiona. Kati mama zvinhu izvi hazvina kudi? Hazvina kunaka. Vachangobva kufirwa nababa wako? Hazvina kudi? Hazvina kunaka. Ndakura ndikuona ndine rimwe zuva vabvaenda growth point nomwe munin'ina wangu. Vadzoka paya, vadzoka nomwe murume. Vakati Fadzi ava ndo baba munini. Ndikati baba wangu wanga asina munin'ina. Uyu handimuzivi. Saka tabva tatanga kudi kunetsana namama paya. Ndikati ine mama angu kugara nemi panapa hangu ina handichakwanisi. Ndandane makore 14 here. Handichakwanisi, mama echindirova zviya zvokushungurudza zviya. Dzimwe nguva mumbondinyema chikafu. Ndikati zvino kuno ndiri kure. Ndodi ndabva ndatora bhithi rangu randaiva naro mabhuku here marere. Mabhuku emarere. Ndabva ndandoenda kwasekuru baba vavo mama. Mabhuku emari anga ari ekubenki? Ababa? Mashezi andandawanawo ipapo. Alright. Emari ekuti ndifambise. Ndabva ndaenda kwasekuru baba vavo. Ndakandovaudza nyaya yemwana wavo zvavari kuita. Ndikati ni sekuru ina handichakwanisi kuti ndigare namama. Sekuru vabva vaigamuchirawo nhauro yangu. Sekuru vabva ati rega ndikutsvakire basa. Vabva vanditsvakira basa kuchikoro? Chikoro ndandisingachaendi. Wagumira mugrade 7 tichibva kubhikita. Muchibva kubhikita? Kubhikita kuya patakabva marizauti tacho hatina kuzotatora nokuti takabva muna January. Ndakabva muna January 2002. Nokuti ndakanyora grade 7 2001. Ndopandakanyora. Ndichisvikawo kuBulawayo kuya kwandandatsvagirwa basa ona sekuru. Ndikangogarawo 2 minutes asi ndichiona kuti manikidzika pamba. Asi vaveri bho zvavo, veri vanhu vari right. Asi nini ndichingofunga baba vangu. Ndonhaurwa iripo. Ndikabuda pamba paya ndikandogara pamwe pano. Ndichingofamba. Ndagara pabridge. Pabridge paya ndikanongoona vamwe mama. Mama vakati wakagara pabridge, watongobva pamba pawanga uchishanda apa? Pari right. Usina kokuenda? Kungofungwa. Pamba panga pari right, wanga utori right, but pfungwa dzekufirwa. Dzekuti baba vangu. Nokuti baba vangu vaindida. Maona. Saka ndikati ndakufunga kuti zvinondodii. Pakuchikora handisi kuenda. Mukadzi uyu abva anditora abva aenda neni kumba kwake. Ndikati ndikamutsanangura kuti ini ndiri kugara kwakati kwandiri kushanda. Apa pandanditoripo ndanditori nebhethi zviya zvekudhara zvonzi munhu uchifamba nechitupa. Saka ndaifamba nebhethi nokuti ndandiri mudiki chitupa. Usati wave paeji yekutora chitupa. Abva ndichengetawo mama veve. Tikatomboenda kumusha kwako kwanga wakawanikwa.
kugoko kwangu akawanika ndikagara 2 months ikoko. 2 months dziya ndobva tadzokera futi Buluwayo kuya ndobva nditsvagirawo basa. Iyo nyaya yekungofunga kuti abereki ndongobva neizvozvo ndomabvira ndaingoitawo pabasa. Kana ndazoshanda pamwe kuti ndiri papo pamwe pandakashanda papetori bovana vaya ukafunga vabereki ndotongobuda uyendepi. Amen. Ndotongobuda chirogara musango chaiko. Yes. Saka you tell me kuti une experience yekutombogara mustreet musango pawaibuda ipapa. Ndaitongogara. The longest you stayed pasiri pamba was how long? Experience yako yoti ava mai vakakunonga pabridge handiti kupampa kuti ndaitongobudawo kana kuti zvema-minutes kana ma-hours zvema-hours ndongondogara ndochema ndiri ndega kuti vanhu vasandione uchidzoka hako kumba ndichizodzoka kuti vanhu vasandione kuti ndiri kuchema ndodzoka zvangu ndikagara pamba paya patori vavetori vanhu bho vese vandaisangana navo ndikazoti pano ini hangu ndafunga kuhama dzangu ndazvongu ndafungawo kuhama dzangu kati anga itori manheru ndikati pandaishanda pamama ini rumangwana ndiroenda kuhama dzangu asi handikuzivi kukwekwe neadress handini kati handikuzivi asi ndichasvikako chete ndabva ndasvika kati andaimbowa titi tinogara kwakati kukwekwe ndafambawo paya ndakwirawo bhazi zvakanaka ndatosvikawo pamba paya apa ndikuziva naadress chokwadi ndobva ndangosvika masikati nditozivi vaingotaura kuti togara kwakati unofamba wakati uchibvunza ndakangotoburuka pavaiti tinoburukira ndabva ndadzika matauriro avaita ndabva ndatongosvika pamba pawatori masikati vakatogara ndikati mhene kuti ndipo here ndabva ndasvika vakatogara katosvika tito vakatofarawo zvakanaka ndikabvunza kuti vamwe tito aripi zvikanzi vakashaya ivavo vakabuditsa mashoko ekuti 1 by 1 muchadi tete vekuti 1 by 1 muchafa ndo vanga vashaya ndo vakashaya kuna mai uku kuna mai vakazoshaya ka inini ndisipo mai handiti ndakasiya ndavati mama gora mupedzi nezvamuri kuita mai vakazoshaya gora havana kutomboripedza wakazviziva kuti mai vashaya handina ndakazowanana nasekuru saka wanotomboenda kufuneral yamai vako handina ndinganyepi hapana akakutsvakawo kuti hapana ndakazongowana sekuru ndatovashanyira vakaita sei mai vakashaya sei handitozivi nekuti nenonda handisipo nazvino takagara pano hautozivi wakazoenda kunoona pavakaviga ndakazoenda alright ndakazoenda asi papaya kuti ndikurumidze kuenda nenonda handine chigumbo chavo konga uchagumbukirei mai vacho ameno zvazvo chinoitika yewe saka ndakazoendawo papa ndonga ndakagara 3 years here ndisina kuenda ndikazoenda uchiziva kuti mai vashaya zvakakuita sei hauna kurwadziwawo kuti mai vangu ndakarwadziwa ndakarwadziwa kuvaning'ina vaning'ina sekuru vakavatora vakati inini handingagari nevana vemukwasha ndobva vaendeswa kukwekwe inda ndisingazvizivi kuti vana vakadi vakaenda kwatiti andasvikawo paya zvikanzi vana vari kumusha nagogo 2 vavasara mumwe wana handiti angashayika uko 2 akasara gogo vapi manje gogo mbuya vanobereka baba vangu vaisiwa vadzoserwa bhikita kuna gogo vana kuti vachidi vachindogara iwo havakwanisi kugara nevana vemukwasha zvinonetsa ngavadzokere musha kwavo ndokudzokera kwavakaita vavakura sei vana kati vari kuma-12 years 9 here ikokoko minaurwa kuma-2003 ikoko ndovadipa ichiri kukwekwe kuya kukwekwe ndasvika payawo ndagarawo zvakanaka zvikadiniwo zvakanaka then pane nguva yandakazorwara gumbo ndopakazotanga nyaya gumbo rikarwadza kusvika kwekuti munoti zviri nani kuti ndife rairwadza richibva ose eri maviri kwakatanga neiri rekurudyi kukazoya rekuruboshwe katanga paya gumbo ndogumbo tete vabva vanditi muuya panapa pamusha panapa kuzonditambudza baba venyu eri vapenyu
havana kumbondichengetera vana vangu. Baba vako vaiva nemari kuti vambondicheukira vana vangu. Ndikati tete mashoko enyu andirwadza. Ipapo wakura sei manje? Ndanda kuma 16 ndofunga. Ndikati tete mashoko enyu anondirwadza. Zvoita sekuti inini ndindakauraya vabereki. Mama vakaenda mama venyu ndo vakaurayisa mukoma wangu. Saka nhaurwa yanga iri pavabereki papo. Kata ine angoti ndigare zvakadai hangu tete ndogara hangu musango kana mugomo. Kanzi nodi ndikati ini ndaida hangu kudzokera kuchikoro. Kanzi kudzokera kuchikoro hazviiti mari yacho handina. Ndikapiwawo hembe kana nevana vavo kana nevaroora votora. Munomupirei Fadzai hembe akoshei. Kati ini pano upenyu hwangu hwava kugara musango kana mugomo. Ndabva ndabva paya ndakaenda kutrain here. Ndezivi ndakazofamba sei yangu kwakudhara ndikaenda mutrain. Mutrain ndichiti regai ndimboenda kumusha kwamama. Saka mutrain muya ndikabva ndasangana nevanawo eji yangu nguva iyoyo vaitotengesa maorenji. Ndikavabvunza kuti muri kuwawanepi? Vakati Chegutu. Ndikati alright iripo. Iniwo ndabva ndasvikawo kuna sisi mwana wababa ndikandogarawo mbijana. Mwana wasisi akati uri kuya kunoku mai vako vaindishungurudza. Yowe. Uri vapenyu. Ndikati zvinondodiwa. Regai ndichienda kune vaya vandakamboona vana vandakambobvunzawo ndingopindawo mutrain ndosvikawo Chegutu. Wasvika here kumusha kwana mai apa? Kumusha handina, ndatongoperera Bulawayo kuna sisi. Kuna sisi ndatovhiringika pfungwa dzeuwanana. Ndatongovhiringika kuti zvinondodii ndakutongorarama musango ndotongoita izvozvo zviri kutoitawo vamwe. Ndichingotogarawo mutrain ichisvikawo apa ndosvikawo ndokumbirawo kudzimba dzevanhu wokugezawo nongogezawo semunhukadzi. Ndokurarama kwandaiita. Wakatanga kutohodha maorenji uchingofamba netrain? Ndichingofamba netrain ndichitengesa. Ikasvikawo payasvikawo kana wapererwa woburukawo ndondogeza. Ndozodzokera yakudzokera kwairi kuinda ndosarawo munzira. Kurarama kwandaiita. Uchigarepi? Ndichingogara imomo mutrain. Imomo ndichingogara imomo. Yowe. Wakagara kwenguva yakadii? Ndakagara kwemwedzi 8 iri. Noti naurwa ende ya 2007. Unondudza kuti kuna vanhu vanotorarama upenyu hwekutorarama mutrain kuenda ichingoenda ichidzoka? Ndozvandakaita nguva iyoyo. Pasina kumba kwaunoti kumba? Pasina kumba. Ndotongodzikawo ndotongogarawo kana pene kapakiwo ndotongogara. Kana yanguva yetrain woenda mutrain? Mbodai matrip andaitora ndekubva kuChegutu kuti Bulawayo, kubva Bulawayo ndoti Vic Force. KuVic Force ndikabvako ndikaona kuti izvo zveuko havasi kutenga. Ndobva muGweru ndoti Mvuma, ndogumira Mvuma. Noti kumwe kwandaizotya kuti handizokuzivisisi. Ndosvikawo paMvuma paya ndogarawo. Nondokumbira kumamisha kuya kugesawo. Dzanguva dzekuti trainiwo ndakatogarawo parelwe paya. Ndakatogarawo patrain paya. Kutiwo nguva yainosvika. Saka waitoita mari inobatika? Kwani yekungotiwo ndidyewo. Yongotiwo ndidyewo. Apa pa8 months dzese uri kurarama wega netushamwari twakotu? Avo ndandisingachavaoni. Kusaka wanga ndichingotengesawo ndegawo imomo. Ndandisingachanatsi kuvaona kuti yowe. Yani muGweru muya ndikadzika ndikasanganawo nomwe musikana akagara. Ndikatobva ndatomuudzawo nyaya yangu. Ndikati panapa ndikatogarawo zvangu. Ndikatopererwa ndoda uri kutondogeza ndizoenda netrain manero. Zvikanzi uri kumbobvepi? Ndikatomurondedzerawo nyaya yangu. Akati neniwo neyaurwa yako ndoyandinayo asi ndinogara ukuona sisi vangu kumaploti ekuGweru. Kati kana wakasununguka toenda tose. Hana umboramba. Ndikabva ndikaenda tose ndikandokugara ndokuzoregedza mutrain. Nenge yava 2008 ndokuzoregedza mutrain kwandakaita. Akunditi handei kwasisi vangu.
yondogesa ikoko ndokutondogesawo ndichitogarawo vasisi vake ikoko. Mazuva abva ati ndaona uchibasawo mutauni handewo chekurindawo zvimabhazi. Ndikati zvino zvekurinda zvimabhazi handina chitupa nguva yachiyoyo. Pane pamwe pandasirira ndichiri kukwekweko watiti ndakavati ndandakurawo zvezvitupa ndakuziva kuti munhu ufanira kufamba nechitupa. Ndikavakumbira kuti ndokumbirawo munodi monitoresa chitupa, vakaramba. Ndikadzokera futi kunotoreswa zvitupa vakanditi izvoni unofanira kuya nemunhu mukuru. Ndikati alright. Ndikandovaudzawo nauro kuti kunodiwa munhu mukuru. Zvikanzi ina handikwanisi ndiri busy. Ndiye anode ndivatete? Ndikati ngazvakaoma. Ndikadzokera futi ndikati kudawo kundowanawo pane mumwe munhu asiri uyawe. Zvikanzi uya nemunhu mukuru kana kuti udzokere kwawakatora bheti rako wange. Panotarisa kuti wange ndekupi kure. Ndadzokera kuya kumba. Iyo ndiye kwatiti. Saka ndiri mugweri muya kubasa kuya ndiri kushandawo. Wazotora chitupa here? Chitupa ndazotorera ndiri mugweri. Ndoma ndakatorera chitupa ndiri mugweri ndiri kushanda kubasa kuya. Ndokwandakatorera chitupa. Ndikatomukira mangwanani hachina kutombonetsa. Chikabva chazobuda chitupa. Pakubuda kwechitupa paya ndabhozve kuti musikana yati chikutongoraramawo zvakanga uchitotamburiwawo hako. Avo wakwaitotamburiwawo kumba kwasisi ikoko? Taitongotambura tichingoraramawo imwe. Saka kuya kwamabhazi havatipi mari, vasingatipi mari. Ndikati zvibhazi sezvo zvichienda kubhodha regai neniwo ndindodi handiti. Maiitei kubhazi ikoko? Kubhazi kurinda zvibhazi manheru. Zvainzi rindai zvibhazi manheru. Ndichirinda paya ndikati zvibhazi sezvo zvichienda kubridge ndokunoendwa kakujoni kwacho ndo road yacho tinongowawo. Ndaingowawo kuda unogona kudi kuenda. Ndasvikawo payawo pabridge. Hapasi kuita. Uya musikana asara ndikati ini sezvo ndiri muhombe kwandi regai neni ndichiinda kana zviri right ndozokudza. Ndasvika paya ndagara ndikaona hakufambiki. Unopinda nemvura unondobatwa futi musango nevanhurume. Ndikati izvo handiiti hangu regai hangu ndizodzokera. Saka ndiri paya pabridge parengi paya umwe murume akati imi vanhu muri panapa kune munhu ari kuzotora vanhu kumapurasi kujoni kana uine chitupa chako. Ipapo paperi muna August. Zvikanzi ari kuya musi wa26 September. Ndikati alright nechitupa ndinacho. Ndigere paya. Saka rimwe zuva mabhazi vabva vandiona. Zvikanzi nanhasiwo uchingori pano. Ndikati babva vandipa mari. Zvikanzi uchasarawo uchidya. Ndikati alright maita basa. Mari yandabva ndatanga kuodha tumaorenji ndichitengesa ndotowaiziva ndowandaiziva. Ndagara paya ndichitongotengesa kusvikawo zuva riya rizosvika ndichingorarawo parengi paya. Usingatyi kurepiwa? Ndaingorara parengi pane vanhu. Ndopandairara ipapa parengi ndichingowanawo mari yekuti ndidye sadza chete nekugesa. Nokuti kugesawo vaibhadharisawo mari. Ndo mari yandaingotsvaka kuti ndiwane mari yekugesa. Ndichingodya ka1 chete pazuva mangwana ndizvozvo. Ndichingoraramawo zvakadero. Usina kana wave neshamwari here parengi apa? Handina nokuti shamwari ndandisitomborina shamwari. Upenyu hwangu ndandisitomborina kana shamwari. Ndaitongozviitira hangu ndega. Hauna shamwari, hauna hama? Ndaitongozviitira hangu ndingori ndega. Nokuti ndaiona sekuti ndikataurira vamwe havazonzwisisi. Saka nguva yacho iyoyo zvakaoma. Ndokuzoendawo kujoni kwacho. Svikawo payawo ndikashandawo mwedzi miviri. Mapemiti vavatipa handiti. Ndikashandawo mwedzi miviri papurasi. Ndikabva ndadzoka. Pakudzoka kuya ndikabva ndati rega ndisvike mugweri nditsvagewo vamushamwari ndikavashayiwa. Saka ndadzokera mubhazi. Kana ndiri mubhazi muya ndobva ndamuona. Shamwari alright. Uya waikati aigara naye ndabva ndatomuona parengi. Ndikabva ndatomudaidzira. Abva atopinda ndikati handikukwekwe.
pamwoyo ka umwe utireka ndidzo kwa hama dzandoziva ka dzababa ndabva ndatoenda tose tiri tukwekwe kandogara 2 days ndabva ndadzokera kugweru kuya kavaonawo ndabva ndadzokera kugweru kandogara ndikati rega ndidi zvizope miti yangu ine mazuva chirega ndidi ndinde kujoni kuya kumapurasi kuya ndova ndandogarawo kumapurasi vakoma vangu vamwe vekusaidi kwamama vangu mother side vabva vati abva vatondifonera meni namba vakanga vadzipiwawo nani ndikati uri kupi ndikati ini ndiri kumapurasi kanzi awadi kuya mutaundi koko John Joburg ndikati alright vakoma ndichauya ndava ndazoenda kundogara navo mother side kuya tikatogara nguva yakareba iwo akazoti ndakudzokera kumusha nekuti kwababa vaiziva kuti ndivakaziva kuti ndiri kugara kumother side vave singadi. Ukagara neava havachakudi? Kwamaika kwakuri right. Ava ndikagara navo vakangova kuti ndiri ikoko havadi kuti ndigare kwamai, vakuda kuti ndigare kwababa. Ndikati zvinondodini pano ndiri mwana, hapana chandoziva, ndo hama dzangu, ndo hama dzandinoziva. Ndikati mwana watete manje ari koko John akati amai uyai mundichengeterawo mwana. Ndagarawo paya, mari hachandipiwo, ndiri kuchengetawo chizukuruka, mari hachandipi. Wakura sei izvozvo? Ipapo ndatoti kurirewo zvangu kuma 20 something ndofunga. Ndatoti kurirei apa kugara mwedzi 8 mari hapana ere uri kupiwa. Kati ngazvo zvakaoma upenyu hwacho uko titana achiti amusambovape mari zvekumhanya. Kati ngazvakaoma ko nhaurwa yangu ndofirei. Ndofirei yangu nhaurwa tasoti ini ndakauraya vabereki asi ndisirini. Saka ndiri kujoni ikoko ndikazonzwa kunzi hazvanzi yangu imwe suwa ashaika, ndivanhu vaingoteverana ashaika mukomana. Vadzokera kubhikita vaya? Vanhu ashaikira ari kukwekwe. Papa ndikati ko afa nei? Zvikanzi anga ine utachiona, akazvarwa nechi utachiona. Ndikati awo zvikanzi ndozvanga zvakaita kuti afe. Ndozvanga zvauraya vabereki? Alright. Saka pamakabva apa mai vairatidza kuti vari kutorwara here kana kuti? Mai nguva iyo vairatidza kuti vavakasimba, vavakati gwii. Asi baba vakatofa zvikuratidza kuti vari kurwara? Baba nguva yacho iyoyoyo namboona semunhu aigara kubasa. Semunhu aigara kubasa. Alright, ngatidzokere patata. Uri kujoni wagara 8 months, hauna chawapiwa? Ndagara ndikabva ndabva ndikati ndogarirei pano pesinawo semunhu akuzivawo Joni, regawo nditsvagewo kwekundoitawo basawo. Ndobva ndaritsvakawo zvangu passport wanga uina here? Ipapo ndakazotora permit yakaexpire nditi passport, ndikazodzoka ndikatora passport kunoko, ndikazodzoka ndikatora passport. Ndikati upenyu hwacho hwakaoma hwakungogara ndichingotambura. Apa ndandotsvakawo zvimapiswekiwo zvinoitawo vamwewo zvekuti ndikwanisewo kuraramawo ndizvitengerowo, kuti munhu ushayiwa kana chemukati asi uchiti uri kushanda. Ndikati rega ndiitewo mapiswekiwo ndokushanda kuitawo mapisweki angu zvakanaka-nakawo. Saka kunoko wakazouya sei? Tiri kutaura nyaya iye yekujoni wakazobva sei kujoni? Kujoni ndakatobva gore rapera. Ndaimbouya ndichidzokera. Ndaimbouya ndichidzokera. Saka kuzonatsa kuti regai ndichiinda kumba ndigore rapera, kuti regai ndiinde kumba ndingawana rubatsiro, nokuti zvandoda kuti nditaure kunuku panozovhiringidza pamutauro. Panozovhiringidzika pamutauro kuti ndikwanise kuwana rubatsiro counseling, nokuti zvinhu zviri kundidya ndoga mumwoyo. Alright. Saka counseling hauna? Handina, vese vakashayika zvokuti nguva yacho iyo dai ndaiziva kwaiva neorphanage dai ndakaenda. Wakaenda ikoko? Nokuti zveorphanage ndandisingazvizivi. Nguva iyo dai ndaiziva ungade wakangonozvipinzako muorphanage? Wakakurawo uine vaunoti vanhu vari kukubatsira? Chandaingoda ndezvekuti rudo rwamai nababa. Ende hapana pawakarowana? Ndonguva
yandaida pamwe paya panonziwo mwana wehappy birthday zviya zvinofadzawo hauna kumbozvi saka zuva randakazvarwa chairo chairo misodzi musi wandakazvarwa ndongodonedza musodzi handifari haufari musi wandakazvarwa ngodonedza musodzi ndoti asi vavisingandidi kana vabereki ndozvanhandodi ndofunga zvina zvichitondishungurudzawo zvokuti ndinova ndoti rega ndogara musango chero kujoni kwacho ndaindogara musango nguva zhinji ndaiswera ndiri mudondo ndichingochema sorako ndaingoswera zvangu ndiri musango. Saka iko zvino kuuya kwawaita uku kuuya kwadzoka kuZimbabwe kwanduku pane pawambo munin'ina akasara munin'ina uyu akazoshayika futi uyu anonditevera inini akazoshayika. Saka pavana vamai vako 3 vana vamai vako nababa vako 3 vese vakashayika saka ndozvandozofunga kuti zviya zvaimbotwa baba vakashaya kwakatanga baba kwatevera mai kwatevera mwana kauya mai kauya budi kauya sisi wane 2 years saka ndozvimwe ndozofunga kuti zviya zvamashoko aya akambotaurwa kunzi 1 by 1 munodi munofa saka vanhu vacho vari kungofa vachiteverana saka apa ndozoti kuda ndini ndakudi ndiri kutevera zvinhu zvina zvichingofungwawo zvaifungwa semwana mudiki uchibva waona sokunge zviri kuda kuti Satani anotora advantage yemashoko anotora advantage yemashoko but chatinoziva ndechekuti pano pasi panotofiwa munhu wese akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ziri kutambudzika ende zvauri kuendana nazvo through inini chandongoda kutaura ndechekuti you are not the only one but ndoda kutenda namai vaugere navo handiti vakunza kunoku inini for me this is love. Yes. Do you feel kuti uri mumba maunogona kuwana imba yechikristu maunogona kuwana healing ende ndofunga chinotongodiwa ndechekuti maybe uende kucounseling. It's never too late to go for counseling because ndikuona kuti chero izvozvo zvichiri kukubata ende hazvingaregi kukubata chero ini zviri kutondibatawo kuti you need une mibvunzo yakawanda isina kupindurika wauchinge rolling stone ukaenda uku ukaenda uku ukazviraramira makore ako mazhinji semwana wakararama wega usina munhu anokubata ruoko kukubatsira muupenyu. Yes. Have you been married? No. Iye zvino wave nemakore mangani? 34. Wane 34? Une mwana? Handina. Hauna mwana, you have never been married. You have lived life yako wakangozvifukidza uri wega sebepa rinongoti mhepo ikasvika inongotora yosimudza ichisa kwawagadzikwa nemhepo wogara ndogara ndiri upenyu hwacho ndo upenyu hwacho. But zvino how are you with all these losses? Zvinokushungurudza ino? Zvinondishungurudza asi ndomboita mbijana yekuti ndinozvidzorawo ndogawo nyanditika ndozvidzorawo ndoga ende unani paukama hwako vanhu veukama unoti ndikaita dambudziko ndinotora foni ndotaura nani ndiani wauri connected naye sofa kana kuti iwo watokata marelations ese wakungozviraramira? Pari zvino apo ndandatomboakatawo mauyu saka ndabva ndandoudza vana sekuru hazvanzi dzambuya ndovasara vana sekuru vamwe vakuru vakashayika saka pasara vana vehazvanzi dzambuya vanobereka baba vana vehazvanzi zavo ndovachiripo ndikavaudzawo naurwa yangu zvikanzi ko muzukuru airegerere kuuya ndikati ini zvaindiremerawo ndaiti hama dzangu nguva yacho iyo ndandisingazivi zvekuti hama semunhu anga akakurira achingokurawo uku marudzi kaya unonga usingazivi ndikati ndonhaurwa iripo ndikavarondedzera zvese kuti ndakararama upenyu hwakadai ndikabva ndazofunga kuti baba vangu akakurira kumadzisekuru saka neniwo ndingatadza sei kundoudzawo madzisekuruwo kwakakurira baba vangu nekuti kana nhaurwa ichitaurwa kunonzi vana baba vanga vasime muno ndekuzambia saka baba vakazokurira kwanamai. Alright.
waita hako nenyaya yako. Saka izvozvizvi uri kushanda mumba? Izvizvi ndiri kushanda mumba. Uri kufunga kudini kuzi kushanda iwewo ndotokona uri munhu ane pfungwa dzakapinza. Chikoro wakazoita sei, unambozozviendesa mberi nechikoro? Handinazombozviendesa mberi. Pane pamwe pandoti ndikaverenga, ndikuverenga ndogona hangu. Chirungu ndakazogonawo nekuzoudzawo vamwe dambudziko rangu zvikanzi unokwanisa kuverenga manovhel kana chii, nokuti ndaiti ndichiona TV ndaingoona mupikicha chete. Mupikicha pesina chandiri kuwa. Zvikanzi unokwanisa kuverenga manovhel. Saka kuti ndizogonawo batawo ndichiverengawo chirungu paya panonyorwawo vechitaura nechirudzika, nindobatawo mawedzi anyorwa nechirungu kuti vari kuti chakati ndoverenga paya. So you can now speak in English? Not fluent English. But good English. But good English. You don't have to be fluent. It's our second language, okay, by the way. But as long as you can communicate, that's the most important thing. Okay. You can communicate, right? Yes. And you want to... une ma dreams awi now. Unoziva kuti chi? Mwari zvavanotaura mukati meshoko ravo vanoti ndiri Mwari wenherera. And I'm sorry kuti you went through all that you went through. As a child, no child has to go through that. But many children, like what you said, are going through that. And hakuna anomufamba achipay attention kuvana vari parenki kana kuti vana vari kutengesa vaiva chii chiri kumboitika muupenyu hwavo. No one stops to ask. Tinongofunga kuti hameno kwavabva. Ende dzimwe nguva vanhu vanototi kana vakatoona street kid vanogona kutotanga kuiti vanozviitisa ava. Kune vanozviitisa vanotiza kumba. Koya vari mudambudziko chairo sekutaura kwauri kuita, kuti namai makukonana nenyaya yezvikomba zvavo, kuti uchagarapo mai havachakufariri nokuti wakuvatadzisa kurarama upenyu hwavo. But still kuzorasikirwa namai usisipo, it's painful. And haugoni, you cannot roll the time back. It is what it is. And iwewe wacho naka semwana, I don't know, inini chandingangorecommend ndechoti Mwari ari mubatsiri wedu, tichatsvaka munhu anogona kubatsira kuti ungoenda for counseling. Ndozati kune vanhu vakateera nekutarira kune ma-counselors, ma-mental health workers vangade kugara newe pasi vombotaurawo newe, wombonyatsoburitsa iko kutaura kwazviita ikoko zviri therapeutic, zvinotorapa handitika. And continue developing yourself. Life inogona kutoenderera mberi zvakaoma zvakadaro. Hausi wekutanga, hausi wekupedzisira, hausi the only one. There are many. Panapa ndakamboita vamwe mai vakauya nestori yavo vakatorarama mustreet, say street kid pambari apa, but vakapedzisira vane story yavo yakanaka. I also make sure kuti une vanhu vane story yakadafanira yako unogona kusangana navo kuitira kuti at least ubhorowe simba nekungokopawo zvimwe zvakawaitisa kuti vagona kudini kuenderera mberi vave pari right. Saka chiroto chako ine handifungi kutoti unoda kuramba upenyu hwese unoda kuramba uchishanda mudzimba, Mwari achikukomborera uchaitawo imba yako ugoitawo vana vako handitika. But une zvimwe zviroto ndiri kutonzwa kuti English yako iri kutori pamalevels. Chantongoda chiti chikoro ndo chauri kuda, especially English ipapa. Uruda kuita iko neEnglish? Communication is very important. You are so right. There are a lot of things that we miss out. I like because that of desire. communication. Level yaudaita English ndeipi? Uda ngodzidzira spoken or written? Zvese spoken written. Anti unoziva kuti zvimwe zvinhu zvacho zvitoripo pasocial media. Ukangowana pane wifi you can be self-taught zvinhu zvakawanda. English pamune zvese ndo isingatonetsi. Vana mese vanoda maticha vana chii. Saka but I know I have a friend akamboita form 1 and 2 in 1 year, form 3 and 4 in 1 year, form 5 and form 6 ndo dzakazoita imwe neimwe gore rayo, but 1.5 years. Saka chikoro hausati wapera iwewo handitika. Saka ndiri kunamatira kuti rimwe zuva tichazoya nestori yako pano wakuita chikoro handitika. Fadzai ari kuita chikoro hama neshamwari. I know my Mhlanga is doing a lot of work kuti vamubatsire kuenda kwaari destiny yake. Unoza akakuchengetedza mukati mesituation dzese dzodzi ndiMwari. Ndiye anoti I know the plans that I have for you. Zano rake kwauri rakanaka so that anokupa an expected end. The losses zvese zvakaitika izvozvizvi Satani anenge achida kukudiscourage. But iwe uchiri mupenyu chero dei ukanzi une mazuva 10 asara imborarama.
urarame and live so well. Anditika ukaona counseling, it will empower you to live and accept upenyu hwako, and also help you to connect nevese vaone ukama navo. Anditika ende kana uri mukristu sezvanambokubvunza tichitanga edu tisati ava pano paseti, you are a Christian, and I'm happy that the Lord will continue speaking to you. And achakuratidza kwaunofanira kuenda, achakubata ruoko rwako, achatuma vanhu kuzokubatsira kuenda kwauri kuenda. Zvimwe zvaunofarira kuita chii? Zvandofarira kuita zvandofarira kuita semunhukadzi. Ndiri munhukadzi asi basa revanhurume rekuveza-vezawo. Unotogona? Handigoni, asi ndine confidence nazvo. Une shungu nazvo? Ndine imwe yaconfidence nazvo kuti ndinokwanisa kuzviita izvi. Mupfungwa mako? Saka unoda kutonoita woodwork? Kuvezawo zvimwewo sevanhu chichi seizvozvo, sezvo rimwe agriculture ndaida inoda chikoro nekubikawo, nekubika zvese izvozvo. Chikoro chako chikuru ichocho zvakawanda, mikana inogona kuvhurika yakawanda. Chikuru ndechekuti chii chaunoda kuita. Handitika kurima, unogona kurima chero chikoro unodzidziswa nechishona chako ichocho, nechishona nechirungu chishoma ichocho unochidzidziswa. Kune maopenings akawanda. Handitika Mwari ari mubatsiri wedu wehoyi Fadzai anoda agriculture, anoda carpentry, anoda izvozvo zvine kana even plumbing. Handiti? Yes. Kana plumbing. Thank you Fadzai for your story. Powerful. You're welcome. We tried kuti isati rwadzi stereki ndosaka nandichipinda ndaichiona uchijenga misodzi maso, but I wanted you to be comfortable. Handitika to know kuti muupenyu zvinhu zvinorwadza zvinosanganikwa nazvo. And iwewe it said kuti wakasangana nazvo uri mwana mudiki, and birthday rako ririko musi wani? 21 January. Uri January baby, saka iwe unonditangira. Saka pachaita birthday rako unotobatana. Handitika tozowana patinoenda kunoshare keke next year January, because rakatopfuura. Handiti Mwari akuitire zvakanaka. Regai nditende nekukunamatira tisati tabva pano pachirongwa. Maybe namba dzako tisati tabva. Vamwe vanogona kuti inini Story yaFadzai ndoda kumbonyatsogara naye pasi, kana ndoda kumbonzwa pandine mubvunzo pekuti. Handiti ende vedu vevadiwa musazondifonere muchindibvunza namba dzaFadzai. Namba dzaFadzai ndidzo idzi: 07181170300. Again 07181170300. Waita hako Fadzai. Saka vanhu vese vanotarisa chirongwa chewoman to woman, hatina munhu watisina namba yake pascreen. Saka zvokuzondifonera muchiti namba yaFadzai, ibvai maibata moitsvaka ipapa, momufonera Fadzai, motaura naye, momukurudzira, momuencourage. Kana mune maopenings ekuti aende kuchikoro, mune famu, kana munotraina, kana kuti munoite, uyu Fadzai ari pano ngaatrainiwe, awanewo support yedu, agone kuenderera mberi. Tisu hama dzaFadzai, ende Fadzai ane hama dzakawanda. Mwari akuitire zvakanaka. Regai tinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, tinokutendai neshoko renyu rakapfuma zviro kwazvo, ramunoti munoenda ngariro dzakanaka pamusoro pedu, dzisiri dzezvakaipa asi dzerugare, kuti mutipe mugumo netariro. Kana makatarisa upenyu hwedu kwatakabva kwakasiyana tese, asi kwamunotarisira kwatofanira kugumira ndekune tariro uye kunofadza. Ndoda kuisa Fadzai in a very special way, kwete iye ega asi nevana vese vazhinji vari kungofamba mukati menyika vasina anovatungamirira kana kuti anovaguida. The world has become so judgmental. We forget kuti isusu takaitirwa nyasha kunge tichikura tiri pasi pevabereki. Kune vana vari kutambudzika vasina kana mother's love, father's love, any parental guidance. Help us, oh Lord, to have your eyes, to have your heart, to stretch out our hands and look out for these children and help in any way. Thank you for bringing Fadzai's story to our attention, and may it help to redeem some child somewhere whose destiny iri kudzimwa nekushaya madoors akavhurika. Tinonamatira nekukutendai Mwari kuti nyararidzai mwoyo wake pakurasikirwa nevanhu vari immediate, baba mai, masiblings ese. Tinokumbira kuti Mwari iwa masiblings amakamusira ekuside kwababa nekwamai agone kumugamuchira, kumuaccepta hama dzake, madzikuru tinoatenda nevanhu vakawanda. Chitikomborerai isusu sekutaura kwatakaita chirongwa mugotipa wisdom
on how to be there for children like Fadzi. Mbiri goramba iri yenyu kana zvaitwa, nokuti takumbira simba iri nezvese tipota nezita ramambo Jesu. Amen. Vaunza kuna Jesu zvipo zvavo zvese, rudo kuna mponesi waita vamupe, mazvi ese emutsa kubatsira vamwe, zvese zvezvipo zvavo akazvigashira. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itanda kupa moyo pamakumbo ako, pakange pane mfambi aidawo kupa, akaonawo zvipo zvaipatenzi, aidisa zvikuru kuti ape chipo, akamirawo pedyo asina nechiro. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itanda kupa moyo pamakumbo ako, achema atitezi ndimi mulemutsa, tora zvese ndinazvo nemoyo wechivi, Jesu akapindura chikuru chipo chako, kupinda zvimwe zvese zvaunzwa kuneni. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itanda kupa moyo pamakumbo ako, waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itanda kupa moyo pamakumbo ako, itanda kupa moyo pamakumbo ako, itanda kupa moyo